Mastreets esocial media emanoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndinoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri, asi chekutanga, semazuva ese, uri munyowani usati wasubscribe, aiwa, ndinokurudzira kuti usubscribe, woturn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichito zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri? Makasimba here, maZimbabweans kwese kwamuri? Aiwa, tinotenda nesupport yamunotipa pano panumber one channel. Basa richienda mberi. Ehe, muna the only Zimbabwean uncle, so ane the only Zimbabwe uncle, ane Zimbabwe yese ndini sekuru vayo. So ndauya nenyaya, nyaya yemusangano, nyaya yematongerwo enyika, anditi? Musangano unotonga, musangano weZANU PF nhasi wanga une inonzi Presidential Star Rally, handiti? Yanga ichiitwa kuSt Marys uko, kuSt Marys, St Marys, St Marys, kumusha mukuru weChitungwiza. Ehe, uko kwaenda thousands and thousands of people avo vanotsigira musangano weZANU PF, handiti? Ehe, asi ikoko zvakare tazoona mwana wevaimbova mutungamiriri wenyika, vaComrade Robert Gabriel Mugabe, avo vakatisiya mumakore mashoma shoma achangodarika. Tichingoti may his soul continue resting in peace. Ehe, mwanakomana wavo uyo anonzi Robert Junior anga ariko zvakare. Kekutanga kumuona achitsigira musangano kana kuti achienda kurally ye ZANU PF kubva pakabuditswa kana kuti pakabviswa baba vake kubva muZANU PF, handiti? Ehe, ameno munozviona sei? Tatozoona mutungamiriri wenyika, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa, vachitomukwazisawo. Hameno zvavataura kwaari, handiti? Ehe, naiyewo tatozoona zvakare ave pamusangano achitodi achitotiwo pamberi neZANU PF, pasi nemhandu, handiti? Ehe, hameno munozviona sei, vazukuru? Toti because mwoyo, obvious, pane kakusaregerera kanga karimo. Toti kana pane kakugumbuka, toti kugumbuka kwadarika here, zvikuru sei nemabviro akaita baba vavo vachizoreplacwa naComrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa? Aiwa, ndochanda ndingoya nacho, vazukuru, tikuzivise zviri kuitika mumastreets esocial media. Nechikomana panga changa chiriko paice cream apo, pane danger, mumudze panga. Ehe, ndo zvatatiuye zvokuradzai maphotos ekumusangano wanga uchiitika kumusha mukuru weChitungwiza. Ehe, from Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle pari zvino, chiti much love.